5 to 40. Hebrews chapter 7 verse 25. Mark chapter 5 verse 21 to 24. 35 to 40. Hebrews chapter 7 verse 25. Ndiye Jesu zoshamiza ndiye babo wekurega tofukama wari mutuni ndiye Jesu chapter 5 kubva verse 21 ndichibata kusvika 24 ndozobata 35 to 40. Zvino Jesu akati ayambukirazve mhiri kwegungwa neigwa, vanhu vazhinji vakaungana paakanga ari. Zvino mumwe murume aiva mukuru weimba yokusangana yavaJudha ainzi Jairosi akasvikapo ndokuona Jesu, ndokusvikopfugama pamberi pake. Zvino akakumbira Jesu achiti, mwanasikana wangu atova kutandadza, ndapota uyai muzoisa maoko enyu paari agoraramazve. 35. Zvino vachiri kutaura kudaro, imwe nhumwe yakabva kumba kouya mukuru weimba yokusangana yavaJudha yakasvika ikati, changamire, mwanasikana wenyu uya afa. Zvino chiregai henyu kunetsa mudzidzisi. Zvino Jesu akati anzwa mashoko aya, ndokubva oti kune mukuru uya weimba yokusangana yavaJudha, iwe rega hako kutya, ingotenda bedzi. Akarambidza vamwe vanhu kuti vamutevere, asi akatora Peter, James and John, munun'una waJames. Zvino vakasvika mumba memukuru weimba yokusangana yavaJudha, vakawana iri mheremhere yoga yavanhu vachichema nevanhu vainyangudza. Jesu akapindamo ndokuti kwavari, ko munochemereiko muchiita ruzha rwakadai? Mwana uyu haana kufa kwete, asi akarara hake. Ipapo vanhu vakamuseka zvikuru. Iye ndokuvaburitsa panze, ndokutora bedzi baba vamwana namai vake nevaya vaiva navo, kureva Peter, James and John, ndokupinda mumba imomo maiva nemwana. Zvino Jesu akabata ruoko rwemwana ndokuti kwaari, tarita kumi, zvinoreva kuti, musikana, ndinoti kwauri, muka. Pakarepo musikana uya akamuka nokufamba, sezvo akanga ava namakore 12. Vanhu vakashamiswa kwazvo kuti varege kuudza vanhu vakashamiswa kwazvo. Hebrews chapter 7 verse 24. Therefore, he is able to save completely those who come to God through him, because he always lives to intercede for them. New Living Translation. Therefore, he is able once and forever to save everyone who comes to God through him, who Jesus. He lives forever to plead with God on their behalf. Shoko ra Mwari kuvana vaMwari vanotenda tinoti amen. Minister Mishi, come and pray. Ndotsvaga inimoga mova gono mushu
Ditarise Jesu Dinaranze Tauya tochaka Tinochaka Aimimoka Moyo wangu we Shamisa tadzoka zvekare pasi pechigaro chenyasha. Tora nzvimbo yako mweya mutsvene, uya uite zvekugara pakati pedu. Burukira zita rako zvine simba, mudziyo wamasimudza pakati pedu, Mwari wamira. Burukira uite zvaunogona iwewe woga, zvisingagonekwe nevanhu, asi imimi moga musharukwa. Mwoyo yedu Mwari yakashamira kwamuri, mazita evanhu Mwari ngaramba achidzikiswa pasi. Renyu roga ishero tora ugaro nekuti rakafanira. Musana Baba remwanakomana neremweya anoera. Amen. Amen. Mazvita sisimishi. Musoro wenyaya wandoda kufamba nawo mukati memangwanani ano, ndisati ndataura musoro wenyaya, tinoda kuti tewererane tigone kugarisana zvakanaka. Famba Zion. Nguva dzandakuparidziswa idzi kuma1 nyama inenge yakuda kurara, saka ina ndakwirira ndege kuti ndinokushandira. Ukatotarisa miri wangu unotoda kurara muhombe zvekuti ndinotonzwa hope kupfuura iwo nemiri midiki. But ukatarisa maprograms angu ndinoti Friday, Saturday, Sunday preaching. I sleep at all night. Sunday I preach. Friday we preach all night. Saturday we preach all night. Or pamwe pacho tinenge tine bridal shower maskati. Sunday we preach again. Saka ina ndirare manje. Vaindibvunza ndikati atirare musi watamuka, meno kwenyu munorara. Musi watamuka atirare. Saka ndoda kuti chikereke imimi makanditarisa tisati tatanga kuparidzana. Ukarara ndinokupa maiki. Chokwadi. Hatisi kutukana, ingoti zvanzi nameyawo warapo wakabata chekutaurisa, ukarara ndokupa maiki. Tarisa ari kuruboshe nari kurudyi umudze. Tinoda kuti tiwirirane tisati tafamba kuenda kure. Mazuva apera ndanga ndichipa munhu akarara maiki, but mazuva ano ndakachinja, ndiri kupa bhenji racho rese. Because munozosiya sei vamunamati vachirara makagara navo, saka mese muri masuspect. Saka ndinokupai maiki motanga kuparidza, indogara pasi. Zviri pachena kaizvi, rinda panguva dzose. Bhuku inogati kubva mazuva Johani Mubhabhatidzi kusvikira iko zvino. The English version says, up to now, the kingdom of God suffered with the violent, and only the violent one shall take it by force. Zvino kuti mumazuva echisimba, wopedzi chida kurara chisimba, toti handirariswe zvekumhanya. Zvandafambira pano ndofana kubuda ndakazvitakura. Muranda nevaranda vari kushumira pano havataurire mahara. Timuri kundinzwa zvakanaka here amai? Kana wakurara yanguva yavanoroya, you become a suspect. Kuti pamwe izvozvi watakurwa waenda. Saka tinoda kukupa maiki tikudzose kwawaenda, kuti uone kuziva kuti mawapinda hamurarwe. Nekuti kune vanoenda kupawa izvozvizvi kunochena, vakarova hoti tasvikawo pano vachidzitamba kwete mbijani. But kana tamuchechi ndo padzinobata, ende dzinobata patime yakadai. Mwari vakandipa chivoisi chinenge chine nharo chekuti kana kurara kushorodara inharo chaidzo chaidzo. Haleluya, haleluya.
Saka ndati tingotaurirana ingoweva bijana. Hapana kana wandatuka apa tiri kuda kungoonesana. Because nguva idzi mazuva ano sari ndiri kuti handichada kupiwa nguva dzokuparidza usiku. Ndini ndakaita sei? Andipewa vanhu vakazvinura. Ndongopiwa zvitunha vanhu vakurara. Ndachinjisa program apa ndikati vaparidzi venyu vamunogara nawo apa wese hamunawo asikana wamusina ndimi. Saka ndipei nguva ndirowe mopedzerana newenyu magara nyange akatadza kuparidza nhasi muranda hangu ndisamwira because muchangomupa futi nguva achaparidza futi. Anditi chamakatotitorera ndechekuti tishumire evhangeri. Ushe hwaMwari hwakatizodza kuti tiparidze evhangeri kuvarombo nekuti vakatapwa vasunungurwe nekuti vasina tariro vagova netariro nekuprofita gore rababa kuda kuti patava mumwedzi waJulai paakupera tine vanhu vane maresolutions avakanyora but haana chachafika. Tine munhu ari pana mukati memangonero ano amangwanani ane zvaakanyora titi vakomana stand yekumusha ndikange ndasvika muna Julai ndinofanira kuenda pedza foundation but unonyepa Satani paakangonzwa kuti uda kuvaka kune dzimwe mhepo dzisina kumira zvakanaka madunduru akadyiwa nana baba akapeja akati haivapinde stand but ndangouya nomwe musoro wenyaya une nharo watoda kungosimudza unoita kuti zvinhu zvifambike kuti chingotenda chete. Handina chimwe chandiri kuda panzvimbo ino ingotenda chete. Just believe. Ingotenda chete. Kana ukatenda uchaona mbiri ya Mwari. Just believe. Naye ataverenga chicho pamusoro payo. Kune varenga pari munoiziva but Mwari vangotenda unoipatsanura zvishoma zvikanzi pakanga pane murume ainzi Jairosa. Ndimuri kunditwa zvakanaka zvikanzi Jesu anga achangobva from another place achinopinda mune rimwe guta mune rimwe igwa ndopatinonzwa kunzi vanhu vazhinji vakanga vakamuunganira. Saka panotangira mharidzo vamunamate ndepekutanga kuunganirwa naMwari. Chinoita kuti vanhu vaungane inyaya yekuda kuona Jesu chakubvisa kumba kwako kuti usiku wanasi usvinure vamwe vakarara inyaya yekuda kuona Jesu. Chaunga pana Jesu inochiziva chechi yaJesu rekedza ichibatirane pafeya power rigare mumaiki pana Jesu panooneka pana Jesu atudzirwe. Ende chandakadisa ndechekuti paunomira pakana uri muranda your place of prayer inotaura. Saka ndandirotona ndikati nyangokava gosa nyangokava asha whatsoever that you hold position your place of prayer ndoinotaura. Saka zvinonzi vanhu vakanga vakamuunganira. The Bible says that they were waiting for Jesus. There was such a huge crowd to see him but ipapo pane vanhu vakawanda pari kusimuka vamwe baba pari kusimuka muprofita ari kuti handina mwana anoita rombe pari kusimuka muprofita ari kuti mudzimai wangu haramba ari muketsa pari kusimuka muprofita ari kuti this is not normal. Hapana kusimuka mudzimai but pakasimuka baba. Where is the generation yechibvui inosimuka ichimira ichitaura there is an error somewhere. Ukaiverenga zvakanaka book inotaura ichiti Jairus anotaona Jesu. He went and he kneeled down to Jesus. But it was for the church of men that don't want to kneel down on the throne of grace. We've got the church of priests. Wakafugama akaenda kuna Jesu akati ndine mwana akutandaza anouya nezwi rekuti huyai muturike maoko pamusoro pake kuti apore. Faith yake yakamuudza kuti kana ndikaenda kune murume uyu ndikataura izwi anondinzwa.
tinepota kaita maissues mukati moupenyu tikaenda kune vanhu pati vanhu havana kuresponda. Tinepota kaita dzimba dzanetsa tikaenzana tete vedu vakati tsvatwa. Tinepata kashera even nana maikuru tichiti pamwe tikavashero vanotiunzira zvakanaka but havana kuresponda zvakanaka. Instead vakatanga kuita gospapare paWhatsApp vakatanga kutaura kuti muri kuzviziva here, muri kuziva here zviri kuitika muupenyu hwake. But when we came takauya with full confidence kuti tiri vanhu vanonamata pamwe chete. Saka ukuona zvekutaurwa naJairos ari kuti inini Jesu, come and lay your hands on my child because she is on the verge of death. She is on a deathbed. Things are not well with her. Saka uyai Jesu mumboturika maoko kune mwana wangu tiri kutsvaga mukati mangwanani ano. Ari kuti munhu waMwari pandauya pano ndafambira kunoona Jesu tine imwe nyaya yandasiya kumba unoda kuti uibate zvakanaka. Baba vangu asina kutakura mwana vanga vakasiya mwana ari kumba but vakati inini ndinoenda kuna Jesu tiri kutsvaga kereka mangwanani ano yekuti zvatasiya kumba ndo zvatiunza kuno. Challenge iri kumba ndo yatiunza kuno. Zviri kutichemedza ndo zvatiunza kuno. But chatinoziva tiri kuzoti imwe situation yacho it's still stale. Imwe situation yacho haichatandikaba but chandinoziva kana ndikaenda kwaari haaramba akanyarara. Chandinoziva no matter how much the crowd might be, no matter kuti nonamata takawanda zvakadii, no matter kuti tiri vazhinji zvakadii, tikaenda paari haagone kutisiya takadaro. Saka munhu kuona murume uyo ari kuti I'm taking my situation unto the Almighty God, for he is the perfecter of my faith. Rakapatala. Give me your phone. We are going to preach together. So did you put phone I back to church? No way to go. This happens whatever that you're doing, I saw it. Saka zvazvinoita manje. Yeah. Ndopanosiyana nevamwe. Tinozviona vana vedu vachijambiswa kwanofanira kuenda kwanofanira kuenda. Tichisiya zvakadaro. Handina mwana anoita rombo. Antiperepere kuti Satani afa. Pane dzimwe timu dzakazotora zvazhinji zvamune chida kuita zvekutorera vana vedu mafoni muchechi. Ikati makanzwa kuti time yechechi ndiye mafoni. Anenge amadhimoni akuhumana. Unorwadziwa neisika time yeworship. Ndoda zvakanaka pamwanasikana. Saka baba vari kusiya mwana ari kumba. Vari kuti but ndinoenda kuna Jesu. There is one thing I know. Jesus Christ is never failed. There is one thing I know. But if I just someone of this, you are so painful. But I'm just a place so. Often the Jesus is a shakana. But I'm just a place so. Often you take a fit and a passage. But I'm just a place so. Often she deserves a bright future. But I'm just a place so. Which is the head, not the tail. But I'm just a place so. But not with my child. But I'm just a place so. And then she's there, but you know, back when I did it. You can stay here. Whilst I go to Jesus, the Lord is omnipresent, the one who hears us, that when we ask anything in Him, He responds to us. So I don't see one on a deathbed. I don't see one I don't see one when things were so bad. To an extent, why are you still praying when things are like this? Why are you still praying when things are bad like this? I'm not paying. I'm paying the movie when I have a deathbed. I'm not paying. Murukuita zvekunamata zvazvibalance kwene kunamata munopenga here kuti zvakadai so munobhilivha kuti Mwari anozvigona but urikuona zvikuitwa nemurume uyu ari kuti ndinoenda kuna Jesu pasvika pana Jesu ari kuti ndine imwe nyaya yandinayo but chandinokuda ndechoti imi mukasatouya kumba zvekumba kwangu zvinotoda kuti muuye tine
Jesu auye kumpa mama undo dzakakukumbai nezvinhu zviri pamadhedhibhedhi zvakawanda zvekuti Jesu akasauya kumpa hazvikune zvakanaka. But if you call the name of the Lord, you shall be saved. Handina mwana anoita ngochani, handina mwana anopinda mumadrugs, but handina mwana anoita ngochani. Kunyangwe muSouth Africa muchibvumidzwa ngochanism, chandakatakura 9 months hachinditendere kuita mwana anoita ngochani. And I'm not going to dilute my Christianity because the world accepts it. What the world accepts is not what God wants. So the man is going to God. Aenda pana Jesu. What ndine mwana na yeye aitaurike kana kuchechi. But I just found it out kuti uyu munhu amukomana. But asisiri mukomana anoita zvevamwe vakomana. Uyu mwana pandakamubereka musikana. But asisiri musikana anoita zvevamwe vasikana. Kana achifamba anoita kunge chitomu. Ukanzwa vanoti she's a tom girl, she's a tomboy. This is not normal. There is an error that needs to be corrected. Pana kuchaka kereka mukati memangana yano inoenda kunoti huyai kumba kwangu iya pakwe haisi kudai paneipa arikudiwa kumba kwako nekuti kwatinobva kwakasiyana, kwatiri kuenda futi kwakasiyana, zvatinochemera zvakasiyana, nhamo dzedu dzakasiyana, tosangana manamatiro eprayer anosiyana. Mama imimi kwenyu kuti mudye bacon munoitwa zvakanaka, but kana kuri kwedu vana baba nana mai tinotanga tarowa prayer wafunzwa kuti ari kuchemera chii, kuti ari kuchemera kuisa cheese pachingwa. Cheese inotengeka muSouth Africa, but pane mumwe asingabvumidzwe kuitya kwete nekuti mari haibvume, but kune deathbed situation iri kuholda mafinances, iri kutaura kuti hazvibude izvi kana chiri chagumi inokurambidza kubvisa, because zvinozviziva kuti once you tithe you're going to have a breakthrough. Kana iri prayer and fasting chinokurambidza kutsanya nekunamata, because chinoziva kuti zverudzi zvauinazvo zvinotobva nekutsanya nekunamata kukuru. Saka you are on a deathbed. I'm here to speak with someone who is on a deathbed situation. Your job is on a deathbed. Contracts comes, but all of a sudden zinongerekana dzangosvedza baba vakatapira mari inongerekana yatopera. The devil is a liar. The priest understood kuti inini mari yangu it's a blessing, not a curse. For the Lord says you bless the work of my hands. No matter what I do, I am sustained by the grace. Saka baba iyakuda imimi. It doesn't matter kuti ndiri kutengesa bupi, kuna ndiri kuma strawberry, nekuma strawberry inondikwanira. The devil is a liar. Kuna ndikamuka chipoilisa mazai, ndichimuka mangwana ndinawo. Chandinoziva baba, munoropafatsa zvinobatwa nemaoko, maraka patakaya. Iya ndanayo iyi yakuda kuti muye kumba. Just come and lay your hands on my children. Just come and lay your hands on my daughter. She's just 12 years. Inga shokore yonoda rekai wadiki wauye kuna mwana. Ana kana chakatata. Ono yakamuronde. Ana kana chakita. But zvakamuberekana zvasvika kuda kumupunzira pasi, but ndachisiya chakarara. Ndauya kunemi mupedza zvose, ndauya kunemi munogona, ndauya kunemi musina nhoro nekukundikana, ndauya kunemi munonzwa vanhu. Kuna anonzwa vanhu vagere pachigaro wekuti kana tikadana zita rake hatisiye takadaro. Iya ndinayo iyi, ndine imwe ripoti yemwana yandasiya iri pamubhedha. Izvozvi pakauya pachitaurwa kuti chirwere ichi hachirapike. The doctor's report is not the report from our Father. The doctor's report is not the report from the throne of grace. Whatsoever they prophesied on your life, even if we have come with the one, and not you shall live and not die, but you shall declare the goodness of the Lord in the land of the living. Ausimunyika yawakafa iwewe kuchema kungavapo, but mufaro no ya mangwanane takacheme
ndapedza ndidzokere kuna Jesu. Chingouyai muturike maoko pane ripoti yanetse. Chingouyai muturike maoko, musikanzwa uyu aichaita. Shambu haipedze musikanzwa wemwana. Chinogona ndiJesu weNazareta. Ino haisi nguva yekutarisa mhiri kwemakumba. Haleluya. Inguva yekutarisa kumusoro kudenga. Oh, mhinduro iri pamukoma. Mhinduro ndiJesu weNazareta. Mhinduro yandaita yakawanikwa. Mhinduro ndiJesu weNazareta. Jeri haripedze musikanzwa webaba. Anogona ndiJesu weNazareta. Kana jeri haripedze musikanzwa wemwana. Anogona ndiJesu weNazareta. Ino haisi nguva yekutarisa mhiri kwemakumba. Haleluya. Inguva yekutarisa kumusoro kudenga. Chechi mhinduro iri. Aiwa mhinduro ndiJesu iye weNazareta. Mhinduro yandaita yakawanikwa. Aiwa mhinduro ndiJesu iye weNazareta. Tena mhinduro iri iriko mugoma. Katiwe mhinduro ndiJesu iye weNazareta. Kati mhinduro yandaita yakawanikwa. Iyo mhinduro ndiJesu chete weNazareta. Abana zimasta chigemu kuti patalapa anachiremba vakudikana. Patalapa maspecialist achagona. Patalapa apachana nyanzvi kana nyanga dzakudikana. Tiri kutaura newe ukatoma newe. Wakapaedza zvakawanda but hazvina kumbomapundutsa. Wakapaisa rudairo kune vamwe but hapana chakabuda. Saka ndiri kuuya mukati memangwana yeno. Chipauyawo kumba kwangu. Chipauyawo kumba kwangu. Chipauyawo kumba kwangu. Chipauyawo kumba wangu. Tine mwana wandaziya. Tiri kutsvaga vanozvara inini. Akatisirwa mari asi mbereko yanonoka. Chipauyawo kumba kwangu. Ane degree. Vamwe vari kuenda kumabasa. Chipauyawo kumba kwangu. Jesu uya iwe. Jesu uya iwe. Jesu uya iwe. Jesu uya iwe. Tine ripoti yandakapiwa. Haina kumira zvakanaka. Tine zvandakaudzwa. Hazvina kumira zvakanaka. Tine zvandakataurirwa. Hazvisi kuratidza kana saini. Uyaiwa kwangu. Uyaiwa kwangu. Uyaiwa kwangu. Uyaiwa kwangu Mwari. Uyaiwa kwangu. Nyangwe dzakawanda. There was a lot of crowd. Vakawanda vaida kumuona. Kunenyasha. Dzinonoita. Ukaenda uchinyemere. Chamburi kundoona ndakada. Ndauya kunemi. Muchiri kukona. Ndauya kunemi. Munoti uyai kwandiri mimose makaneta. Ndinokupai zororo. Chipauyai kumba uku. Ndamusiya murume akaenda namarwei. Chipauyai kumba uku. Baba vangu vanohura kunge vakapulapa. Mukasauya Mwari. Kuno varume vanohura kunge vakapulapa kumagetsi.
Abanye ngo mukati ndiri mufa mfema kaigona kwestopesi. Anenge asiri kana chera. Vantu kamunzwa atanga kushama muromoso. Unotozva mashamira asisireka. Hata vakaplagwa pamagetsi 24/7. Kutuka kutsiya kubvisa hembe. Wotoona this is not normal. Jesu uyai. Uyai mimi Mwari. Nekuti mukasauya mukadzi ndomurambo. Mukasauya uyu ndinomurovo. Mukasauya ndinozvisiya zvembe. Uyai kumba kwangu. Ndamusiya ari padeathbed. The girl was just 12 years. Ndoda kuti ubate zvakanaka. Pane pandajamba. Jesu ainfaitwa. Kunzi uyai. Ukaiverenga. Haisipone. But panobva pabudikira chimwe chimukadzi chaicho charopa. Tinenge tinoti tikange tamuderedza so anoita kunge asipo mama. Ndeba tinoti kana taatikaza mupureya anoita kunge asiri kuti don't worry. When I name agent yours is agent as what you come out of your core. But I don't want to kill what you wear. She will step in the mad quest. I've tried everything. I don't have vessel that I can do. But you know, so the more. If I just touch the hem of the gun, I've made war. I'm sure we check which one. Once I got to go book it to this, then shoot up in the wood. The Jason but I keep going to go inside. Never did you pick it, what I'm saying. I said, Jessica, I'm not going to move on to master my concept. But the Indian Chinga Shiga, I just put it aside. She don't want it, but I'm going to watch a horse. Mama, I'm not going to give up. I don't see a don't give up. Don't give up. Don't give up my daughter. Don't give up my child. Don't give up the priest of the family. But on the verge of giving up, he's just attending. It's just a matter of time. He's attending this quick issue. He won't go to where. But the man I'm going to Kambata. Saka Kambata akone kumusia kadalo. He is a compassionate God. Yakuta hinzwa. He is coming. Anokutaka denzwa aregeze kuhuya. Musanye perano kutika namata marava pinture. Musanye perano tika mudanda adaire. Musanye perane nokutano tizevedzango. Atinaka na kufarika. Dinonzwa jamuno kumpira. He searches even our hearts. He knows the mindset of God. He knows what we want. Sakaruja iwa. Pani mume ndiri kungodila nayo. Mwanangu wakataura wakatazvibude. Wakataura wakatazvikondeke. Wakataura wakatazviendeke. Pani upouya imwari. Tine mabasa tiri kuda pano. Ipouya imwari. Tine mukwasha watiri kuda pano. Ipouya imwari. Matundura akachwana na baba. Akalia patakabaya. Anatete basina kurorwa. Zvakaitika mazuva iwayo. Kwete takudenza imwari wenyasha. Andina mwana sikana singarorwe. Ari under the authority of my voice. Andina mwana koma na singarorwe. Ari under the authority of my voice. I don't care how many heartbreaks you have faced. I don't care what they've talked about you. Any times the church is busy stopping. Would you what's up with this girl? She chaita molini. Kwaita bamwasina kutsingiswa. Wanajifunza kuti go how far. The devil is a liar. We are calling the name of Jesus. For we know the name of the Lord is a strong power. The righteous run at the forth unto it. And they are safe. Wanomanyira muna Jehovah. Wanochenga twana Jehovah. Wanotaka jiso cha mwami. Snaita kungasi kuona. Snaita kungunotoka. Snaita kungasi kunzwa. Snaita kungasi napoterera. Snaita kungasi kuda.
Anonzwa vanhu. Ndosaka tichimunamata. Anonzwa vanhu. Ndosaka tichimunamata. Kana pari kudaro ari kusiya dhila yemusikana ndopa unozonevereka pa35. My God. Pa35 iri village is happening. My God. Pa35 my God. Pari kuuya message. My God. Iri kuita kunge papa sina zvauri kuita zveprayer. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Spiritual extra lessons. Ekuti zvisingagonekwe nevamwe uchizviita. Uchiti ukakonzwa pane revival you are here. Ukapinda kuFacebook kutsvaga kuti ndiani ari kuparidza. Kutsvaga kuti Mwari ndotaura inei. Pane verse 35 inoburuka DS. Ndekuti inoita kunge zvisipo. Message iri kuuya nemuranda. Zvikanzi munhu waMwari. Munhu waMwari. Akuchina. Akuchina. But all of a sudden, zvakakuita ndiye Mrs. Spirit. Yekuti zvakangoerekana zvangotsedza. Chikangofuma chachituna. She's just 12. This is okay. They had one child. You are crying for that one thing. You are crying for that one thing. But it's now on the verge of death. Vanhu vari kuyachibata maoko. Vanhu vari kuyachibata maoko kuti zvapera. Auchabara iwewe zvapera. Hapasisina chichabuda waita time yakareba uri mumba. Makore awanda hapachabuda mwana. This is one thing that you thought God would bless you with. But the message is coming to the Father. Weep no more. Hakuchina. Urukuzwa kuchekeka kurikuita upresita. Wambofungere mai vasara vari kumba wakamutari. Wambofungere kereke shairi kutaura. Message yerufu inofamba kufura
Hallelujah. Come on. Message yekurwadziswa inofamba kupfuura message yekuti wachata. Zvikadzambidziswa zvitore time kufamba. Mashoko enyaradzwa nayo Mwari aitamuda kwake. Sorry mudigana, zvinowanika izvi. Sorry mudigana, sorry kubuda mumunhu asinganzwe pain. My God. I'm shattered. My God. Don't let Jesus to come. My God. Because the child is no more. My God. Jesus, anofati ndosha ndakavinga. Yes. Ndizvo zvakanzi zvapera. Ndosha ndakavinga izvozvo. Zvekuti hazvichaita. Ndosha ndakavinga izvozvo. Zvekuti hazvibude. Ndosha ndakavinga izvozvo. Kuti kwakanga kune muprofita ainzi Zakariya wainamatira vanhu vachiita vanhu, but iye asina vanhu. Hauna kuzvinzwa here iwewe kuti Zakariya akaita makorokota akawanda zvekuti vanhu vanga vakuti chinamato chake bholato here, but nguva yaMwari yakwana. Rimwe rezuva chipinda mumujenya wokunosangana naMwari. Mwari vanoti Zakariya wachema kwenguva yakareba, warwadziswa kwenguva yakareba. You can stay with this situation kwenguva yakareba. It's a high time now. It's a high time now. I don't care how many years it has taken on your life. I don't care kuti zvatora nguva yakareba sei. Moshi wakabuda wakafamba muromo. Kana denga rakuda kuita zvinhu rinovhara muromo. Kana denga rakuda kuita zvinhu rinonyararidza anababa namai. Kana denga rakuda kuita zvinhu I know it's hard to believe. Kuti zvinogone. I know it's hard to simuka imama. I know it's hard to believe. Kuti zvinogone. But I'm going to swing with you. Chingote. Zvakatedza kuona baba wako. Chingote. Akafutaura vaudza message yerufu. Mudzimai ndi kuti zotaka komboka kune vari kutaura kuti zvapera. But iwewe it's just your faith. Just believe. Chingotenga chete. Don't worry about what they are saying. Don't worry about what the economy of Zimbabwe is saying. Don't worry about kusakuda kwema visa. Don't worry about that denial that happened in your life. Don't worry kuti mwanaka fail. Just believe. And something that better than it is just 12. I am a compassionate God. I care for her. Just believe. I've got better plans for her. Plans not to harm her, but to give her a future. Not just a future alone, but a future full of hope. Just believe. Hakuna
makambozviita kumba kwenyu, but just believe. Pane masigns ekuratidza kuti hazvichaita mudzidzo, pane marepetitions ekuratidza kuti paonekwa kuda kudai zvinobva zvadai, but just believe, just believe, just believe. I know nemasigns wakatemerwa nyora yauri kutoona ende akazviita ukuzviziva, but mukati nemangwanani ano, just believe. Handisati ndapedza newe, tine yandichiri kuita newe. Sati ndapedza newe, tine yandiri kuita newe. Zvinonzi Jesu kalabakata sokabaliaba anotora Peter, James and John. Aliweze apachadiwa vatikutenda kushoma nekuti mukadenza vekusatenda kuti anomuka sei zvatopera. But Jesu ane timu raanofamba navo. I hope you've got that same circle in life. Come on. It's nothing. On Bethsaida, it's nothing. I hope you've got that faith, that circle. My God, come on. I open a circle rinomira newe. Vichitaura kuti zvinhu zvose zvinogoneka. I hope you've got that circle, my friend. Inomira newe. You know that with God all things are possible. It can be possible with men, not with our God. Jesu akuzoti vadzidzi vakawanda, but pandakuenda apa pakuda vanoti ndikandifambe ndaenda nawo prayer, vandinosaititi rambai muchinamata, ndiri kudzoka ende ndikavasiya vanoramba vari muprayer. Saka unonzwa kuti Jesu anotora Peter, James and John obva kuti uyai tiende kumba kwandadedzwa zvekuti afa ndeimwe nyaya, but ndiri kudiwa ikoko, saka regedzai tiende. Vachinosvika vanotosvika pakutorodza kuti patova nevanhu vakaka matendena vemakabeji vanokurumidza kumhanya, masection leader achiti takoletai hufu. It's so easy to collect hufu kana usati wambofirwa. So easy kutaura nezvekuti mabasa chii chinoshandisika mukushaya basa kana iwo uchienda kubasa. Musaonorara nenzara nevana. Mama munodzidza kuti chitendo chaapostoli munochirwa muri mega muri pastoral prayer. Mozvigashidza nyasha muri mega. It's so easy when your things are coming on a silver platter. Zviri nyore kuti mukatoona takunamata tokunamatirawo mota. Kune vanofamba nemota kudhara nokati maprayer request. Hamusati makusvika mama. Saka vharai muromo wenyu. Jesu anotora Peter, James and John. Oti patava padepe magitagoria efaith, depe magenerals in the spirit. Apachada mbwenda tsimbe kumujuru, pakuda vanotenda chete. Pamusvika pane chaunga chakawanda, vari kutorova mudzimai akagara kuti ndichichema. But Jesu paari kusvika anozoti timurei munyararo ngari mboti. Ari kuti kudai
Yeah. Pakadenzwa ndimuno. My God. Ndikuda baba vemwana. My God. Na mai vemwana. My God. Yaiti kupinda mukati. Yeah. Kwedu kwa mtoko noto yaiti sandurani. Kwase kumukati. Kwase. My God. Yaiti pinde mukati. Yatakuda yaye mukati. My God. Aichada vanhu vekunze. Come on. Aichada church. My God. Aichada section. My God. Aichada hama. My God. Akatakura 9 months. My God. Prisita aenda kunoti Jesu ulai. Patava pakuti tiwane basi. Apachada rudende rwesoro. Patiri pano pakatosiyana. Tine chituna chiri pano. Pati hanzi anoti achidaro vanotanga kuseka. Akati muri kusekei. Wakambosekwa neupenyu here. Makambosekwa here nezvinhu zvamusina kuapula. Makambosekwa here. Makambonzwa vanhu vachikuseka here nesituation yamuina. Makambosekwa here hapo. Kune timu rinoseka panhamo. Kune timu rinoseka kana tichishushika. Kune timu rinoseka kana vana vedu vasikaende kumabasa. Kune timu rinoseka kana zvinhu zvisiri kubuda. Kune timu rinoseka kana tisina chatina. Kune timu rinoseka kana mari ikatadza kubatika. Wani vari panhamo. Ndepekuchena. Vanhu vari kuwana mukana wekushena. My God. Saka ndinamo dzedu dzinosiyana. Saka izeni manamatiro edu anosiyana. Nekuti marwadzo edu akasiyana. Ngazi anoburitsa vese. Kuti ndikuda baba naamai. Yatiri kuda yemba yemukati. Mai muradzikwa takakuenda neshamwari. Bati shamwari dzakatitadzisa kuona Mwari. Bati patava pandepekuti Jesu ndamusiya Jonani mumba. Patava ndepe mwanasikana ari kuchembera basa. Akuti I'm tired nekugara kumba mama. I'm tired nekugara kumba mama. Ndepe mwanakomana kuti Mwari ngavangondivhurirawo pandava pandanzwa nekuseka kuti ndimi makaita mapaitograsi yenemo izvo zvari kumuchengeta ichii. Pandava pane vanhu vari kuseka kuti ndimi makauya kuCape Town and so what are you doing about it? Panzvimbo yekuti vacheme newe havasi kuchema newe. Panzvimbo yekuti vanzwe tsitsi newe havanzwe tsitsi newe. Pati Jackson nomuda ane hanya neupenyu hwedu. Anoti baba namai wepinde mukati. Zvikanzi mwana haana kufa uyo patakarara. Ndauya kundomutsa chiri paupenyu hwako chauri kufunga kuti chakafa. Ndauya nekumutsa anogona kumutsa zvinhu. Ndauya neanogona kuti zvakafa zvimuke. Nekuti watinonamata wakakunda nerufu. Kunyange zvakakanga ari Mwari wakazvininipisa akafamba muhuvepo semunhu kuti isu tigowana nerugare. Ndauya kundomutsa zvakafa zvakaiswa pamusana paupenyu hwako. Ndauya kunoprofita muupenyu hwako kwakataurwa ukati wakafa urarame. Timutsire bebi. Ndauya kunotaura newe kuti Mwari vane kwavanoda kukuendesa mwanangu simuka. Mwari vane zvavanoda kuita neupenyu hwako. Vakataura vakati unofa. Vati ndauya kunotaura upenyu. Vakataura vakati hazvimunike. Vandauya kunotaura upenyu. Vakataura vakati haupase. Vandauya kunotaura upenyu. Vakataura vakati vana vako vanoita marope. Ndauya kunoti hatina vana vanoita marope. Hatiberekere kuti Satani afare. Vakataura vakati hamubate Mari. Ndauya kunotaura kuti Mari ngaibatike. The output I don't know my mama, but all I know, when the Lord opens the doors, no man can shut them. Kana Jehova vavhura masuo, hapana anogona kumavhara. Zvikwambo zvekumushambanyi zvikatowa. Pane mamhepo ekumadzinza anopedza kuti hazvibude. Kuna vatete vanogara manjuzu vanotaura kuti tichamudzungaidzisa asvika kukapa hapana chinobuda. Ndauya neanomutsa zvakafa. Ikunyama vakapinzwa mupiro vakaenda vachiti vanomutsvaga vakamuisira kune mwene machinda akanga akamugada. Patakamuka pakavharwa. Itsika yake Mwari kuti panonzi paite panoita. Itsika yake Mwari kuti achiri kunzwira vanhu. If you look at your life, you've got so many years in Cape Town.
wavakatanga navo vadevelopa kumusha kuite vapedza kumusha vadevelopa the land of the living. But munototambira semani basa rakatofanana but pane era iri kutaura kuti unoramba uri chekafewe unodikitirira but hazvibudi unoramba uchimuka makwanani but hapana chinobativa. Jesu pari kupinza mai vemwana, pari kupinza baba vemwana, ari kupinza munyangwe ana Peter, James and John vari kupinda mukati. Ndinodisa vakomana verudaviro vanonzwisa kuti zvaanotaura ndozvinoitika nokuti rimwe nezuva takamboti tasvika tiri pamuchato wekana waini yapera vanhu vakati hazvigoneke mai vake vakati zvaataura zviteererei kunyange akaita hafu muteererei ndopanomuka titaura kuti titsvagirei makati osiko zvinobata pambisi tichida waini pano but nekuti wazvitaura kuti muteererei pavanomuteerera zvinonzi the wine that they drink it tasted much better than the one that they prepared before. Itsika yake Mwari kuti chakashanda kukuwira pasi kana afunga kukukomborera anodzosa. Is a God of restoration. He brings it up with a double portion. He is a God who is still able. The child was just 12 years. I don't care how many years you have. I don't care how many times it's taken. I don't care. I've come with the one who is a compassionate God. I've come with the one who is a caring God. I've come with the one who is able to do much more exceedingly abundantly than what you might think nor imagine. I've come with the one but you don't think those that we trust in the Lord will never be put to shame. I don't know why I'm speaking about Bereko Panapa. This message is so prophetic. I don't know when the Lord is uttering about Bereko. I don't know who needs the child. I don't know who needs the Samuel. I don't care how long it has taken. I don't care what they prophesied. I don't care. I speak as a servant of God. Do not tell them where you are. Kubatira pauri tinotaura mbeu yemurume wako kuti itake kuproduce mwana not by might nor by power but just by the spirit of the living God. My God, my God, my God, my God, my God. Basa kuchemera rina kufa. Basa kutsvake ndatari nakufa. Yewe kundizwa zvakanaka. Nematumone semuri kundizwa izvozvo ashas. Ndati basa rangu kuchemera izvozvi harina kufa. Zvikwambo zvese muri kundizwa. Makabata mabasa evana vedu. Makabata mabhizimusi edu. Makabata upesiye zvakadaro. Makabata upenyu hwedu. Musiye. Not this time. Haana kufa uyu. Wakarara. I stand as a servant of God. Kumuendesa kubasa lako. Tinotaura upenyu. Tinotaura kurarama. Tinotaura kuendesa. Tinotaura kukonesa. The devil is a liar. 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 Hakuna mwana itakope. Hakuna mwana singalowe. Hakuna shikwamba zinoshanda bana letu. Barakataka pategaya. Lapapakataka papea. Rekepepeka takabaya. Lapepekaya. Rekepepea. Anakufa. Dati hazina kufa hizi. Anakufa. Dite
Ndakukoreta mamhepo ekumusha kwenyu akataura kuti hazviti. Ndikudzwada kuenda pamusoro chaipo. Ndikudzwada kuenda mudenga chaipo. Ndikuda kuenda padenga panodidzwa. Zvikwama zvese teerera. Teerera udzwe mwana wababa. Pasangano rino parakakakapataja napapakayeya eyese kumajuzu. Teerera kuizwi ramwari. Wakabata vana vedu kwenguva yakareba. Wakatitambisa ndondo kwenguva yakareba. Haana kufa uyu. Haana kufa uyu. Wakarara. Wajaira kushodzesa vanhu. Havakufanda kubata zvinhu umbovashodzesa. Wajaira kubatisa vanhu pasiripo. Kuti ukatibate nyemo, bate nyemo. Ndauya semuranda waMwari. Sekutumwa kwandakaita. Kuti ndakadayira nemwoyo wakaperera. Mwari uyu ndinomutemba DS. Mwari uyu ndovimba naye. Hapana chisingagonekwe naye. Hapana chaasingagone. Your mighty touch my God. Listen to me now. We are not around you. We are not around you. Rakapapakataya. Kneel down. Kneel down right now. The fire of the Holy Ghost. The fire of the Holy Ghost. The fire of the Holy Ghost. Rakapapakata. Rapapapakataya. Rapapakataya. Rapapapakataya. Rapapapakatea. Rapapakarebeka. Rekepepea.
My God. tichamutsa nyaya dzose dzinodetsa moyo wangu chiparara moyo wangu una Jesu tichamutsa nyaya dzose dzinodetsa moyo wangu toturani torose kuna Jesu varina